Panguva ino yatiri kuziva kuti the unrest is continuing munyika yeMozambique, muchiona maprotest nevanhu kuramba kwavari kuita the outcome yakataurwa nethe court, the constitutional court musi 23 December 2024. Tinoona kuti vakomana veMozambique vanatsoratidza kuti panguva inoi havasi kumira necorruption. Tiona vakomana veFrelimo vachiita dialogue, but dialogue yaitiwa iri kuexcluda vana Venancio Mondlane main opposition leaders, yauya ikaincluda vamwe vakomana veopposition vanozikanwa kuti aiwa ndo vamwe vari kurapa. Ndapinda mashoko anotonyekwa panapa, tolova subscribe like on the bell icon. Timina mhende yekozwa vanongoda chiposta that video ramuri kuona robuda nyokwa vachinyora vachiti Mozambique update, President News, Chapo and the Monzoras of Mozambique. Dialogue without Venancio is a waste of time. Opposition inozikanwa isiri the main opposition, kana inozikanwa kuti opposition zvayo, but it is just a puppet the ruling Frelimo. Vanhu vachiita dialogue zvekuti kuona panapa vanhu vari vachikondema. Tingopinda mumakomenti mashoma evanhu vanobuda vachiti that is ZANU-PF formula, they are learning from the devil, himself. Mabuda vachiti and the Masariras and the Madugos of Mozambique. Toona kuti vanhu vari kuuya vachishora this move vachiona kuti indo formula vari kuadopta vari vachidetserwa navakomana valoyalist emunyika yeZimbabwe, vachiuya vachiita dialogue as if panapa national observers vari vachiona as if vari kuita zvinhu zvakanaka, asi vakomana vachiexcluda mamasses nemavoices of the people, kunyange zvavo vachiziva kuti vanhu vari kuda Venancio Mondlane. Todze mavhunguro enyu kuti pamusoro pechiitiko ichi ina comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.